wangu kubva njuzu payakadzidziswa nemumwe mukadzi uyu kuita mukumbiri muhombe izvozvi yatozi njuzu yatozi pro waiziya inenge ichinge yachitora hembe mumarabi ichitopfeka takaenda waiziya even boots inenge ichingomechanisa chere ichitongopfeka ichienda waiziya pane tumwe tuvana twaitamba twaitoda kubhula kangu kamwana kamusikana waiziya amuruva pasi yamukanda aida kumuruamba magwata achibva kasimudzwa kakabva katorange kabepa kakandwa mudenga kunge zvandakaita ac waiziya bhanzi iwewe usarorechi mafriends ako waiziya pakabva katanga kuchema vakachema nguva iyoyo odai kaive kangu kamwana kacho kanga katoprotecto kamwana kake kekuti usaite se you must not tora mari dzevamwe vanhu kabva kamupa mari kamupa mukanudus kamwana kaika kanga kasimudzwa kabva kadzokeraomba kachichema mai vako kabva vatwakajaidzwa sterika ande tinoona munhu aita se akurova but apa mwana njuzu yaitoita kunge kelly zvayo ichitouya ichitofambisa bhodhi yayo ita kunge kelly jigiligi wangu a bvunza kuti kwewaro herere mwana wangu zvikanzi mwana wako iwo ndiaro achi ndiye mwana wangu ndiye atanga kurova mwana wangu apa aitotarisa hembe dzanga apfeka kuti haasi kumbomecha topu nehembe zvese hasi tombomecha akapfeka kasi chii chiri kuita outfit patakapenga outfit yacho hazvina kutombomecha paaitotarisa kudaro chibvanzi iwo mwana wako iwo ndiarova mwana uyu waiziya iwo mwana wako dzidzisa mwana wako hunhu zvikanzi aa iwo waro here mwana wangu paaritarisa futi akuona bhutsu dzakatosiyana kune isina kumbofunga about this fashion fashion yakapinga kai yokupfeka bhutsu dzakasiyana hembe dzakasiyana kumusoro vakubvudza mama munhu yandirova zvikanzi iwo usarovechi mwana wangu tanga wadzidzisa mwana wako kuti asarove vamwe vanhu asabhule vamwe vanhu kana ukasa mudaro hatina nyaya vakutoenda paipai takaenda bamiswa kunzi iwe mira naiwe fesi yako wakaigadzirira kupi because fesi yako look so natural but tanga kutofunga kuti paipa vari kurwizi kujuzu vanenge varichita vane zvavanoita mumvura waiziya atauya akuenda njuzi yakuenda yakunzwa nzara yakuda kusvika pamvura yakutobvisa bhutsu kuti iita se ipinde mumvura yakuda kupinda mumvura ipapo yakabva yabatwa yakabva yadhonzwa roko nemunhu uyo aifunga kuti yakuda ita se yakujambira mvura the time yauchidaro waiziya uchidhonzana wakabva kudai wakabva urealize kuti ah vese dzaiva njuzu wakabva wabata muromo wachiritaizo vatiwo njuzu.